Vanoda advocate Nelson Chamisa itai kuti ahoi iko zvinezvi in the comment section ndadzoka zvinhu zviya zvauda kutanga muri yeZimbabwe. Ndiri kusangana nenyaya panapa pari kunzi former opposition leader Nelson Chamisa has announced his comeback into full-time politics, saying he will never abandon Zimbabweans who believe in him to challenge ZANU-PF continued stay in power. This is the situation right now. Ndo mashoko atiri kusangana nawo atiri kunzwa andisi kuzwa kuti Chamisa it's like zvakutanga zvakuda kudzoka nezvino panapa takati neimwe tsamba tanga tiri kunzwa chinzi pari kusainwa pachinzi Zimbabwe ida kuzonzi munhu mutapa state whatever inenge yakunzi kingdom inenge isisiri ngirikini aisisiri republic anditi sezvairi iko zvinezvi inenge isisiri republic of Zimbabwe inenge yakunzi kingdom. Panenge pakurowa seutongi matongerwo anoitwa kunana China aya ekuti vanongotonga pachimhuri vachingochinjana vakadaro ndonyaya yanga iri kupisa iri kunetsa. So nhasi ndo patingomuka tingoti dhuma neshoko pari kunzi advocate Nelson Chamisa announce kuti zvoni arikuda kudzoka into full time politics and haasi kuzokwanisa kusiya maZimbabweans vachichema like zvanenge achiita. Kana uchingotosvika panapa une chimonya chemubrain kunge chandinacho inini chekugona kusumudza ZANU-PF nenzeve kudai so uchirovera pasi uiti bwa tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. So pataurwa mashoko aya I know kuti a lot of Zimbabweans vagara vari vanhu vekuti kune vamwe vari bitter kuneta vamwe vari better. You know, bitter people will never be better. I don't know, ndo zvinhu zvagara zvingoripo, but let's watch the space, let's see kuti ndanani vari bitter nevari better, because pese panotaurwa nyaya idzodzidzi ndinoziva kuti vanhu mufaro wavo unoita mushoma but for now tikuda kuti timboonesana kuti ndanani vari bitter nevari better, because ndoziva kuti kumaZimbabweans kwangonzi mukomana ati zvakati vanotanga kupopota vanhu zvakanyanyisa. But nhasi handisi kuda kuti ndimboona kuti ari kufara ndiani asiri kufara ndiani tichizotsanangurirana kuti zvinenge zvichireve chipa nezvinenge uri kuitika right. Okutanga ari kuda pana I feel sorry for those who still believe in this charlatan. I don't know kuti why are they calling him a charlatan. Maybe kwaari vakambovaparidzira kana kuti vakambomupa chegumi like zvinoita those guys vatinge tichiti macharlatan, but ndo matauriro ari kutaurwa nevamwe. The guy is becoming a bit of wanker now, opportunist who with no balls to grab the nesto. Mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu izvo vamwe vacho munozongokwanisa kungonikira mega munongota 1-2 test muchingotaura navo but munozokwanisa kupindura mega ipapapa. Inini ndiri kungokuonesai chete. Chamisa ngaambomira kukonzeresa confusion. What new is he bringing except the legitimized and flawed process? Mashoko ari kubva kune mumwe munhu hanzi chii chimwe chaari kuda kuningira ipapapa ngaamire kukonza confusion. Kumanaka pakashata. Umwe ari kuti ndinoti sorry kune vachiri kuvimba this guy akarasisa vanhu kare is better tongoita zvekuzanu kwacho tongofa tichi izvo zvinwacho zvaari kuningira tongo whatever you know that word right than kuvimba nemunhu akadai so yachingonikira pachigaro. I know zvinoita politics zviko zvitotodikirira titovanyarikana. I always tell you guys please macomments amunoningirira zive kuti isusu tiri vanyarikani, ini tiri munyarikani because ZANU-PF ingandiona inonyara handiti zvimwe zvacho zvamunotaura so unongofatira ukatobairira pana vanyarikani. Anyway ndo mashoko rotaura domwe munhu panapa ari kubudisa kutaura right. I'm not going to waste my time ever again going to vote in Zimbabwe. The opposition is paid a lot. They don't care about the masses. Politics for them is a money-making scheme. That's mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu. I don't know kuti munhu maono se mashoko iwaya handi vamwe vanonzi mashoko ake maonero ake musiye akadaro handiti mazvona. But yo one, what Nelson did taking a sabbatical was a good step. I'm sure he has a time to reflect. Most importantly, he should bring back with him a new way of doing politics of engagement and persuasion. The guy loves this country, did not, and no doubt he is poised to revive
the fortunes of Zim. Mashoko ari kubvawo kune mumwe muZimbabwean ari kukomenda on nyaya iyoyi panapa. What I know and I'm convinced and I'm very sure chokwadi murume waya ane vanhu pamwoyo anoda Zimbabwe, anoda maZimbabwe. You know why ndiri kutaura nyaya idzodzo? A lot of people isusu titorera vanhu kuti tinotobhilivha zvekutoputitsana zvekusimudzana nenzeve kudai tichirovera pasi, but yanda kuti guys onai avasipese kuti panoda kungomhanya kusimudzana nenzeve nono. Why achidaro? Because anozoti vanhu vacho vane zvombo. Maiwi anozoti maZimbabweans mungabhurwa ende izvo vanozviziva kuti munogona kubhurwa ende mukabhurwa hamuna zvekuzovadzosera nazvo. Saka guys no, ngatimire timbodai tidaida tiriwana politics dzemabhuku, politics dzemubhuku kana dzichiri kunyatsonikina, but ndo dzaanenge achinyatsoti vanhu vaite se vatore time yavo vachinyatsodigesta zvinhu. Iye anenge achiti saka chimbocool down, musanyanya kuita se kumhanyira chinhu ichi, but ameno kuti munoionawo sei ndendangopfura nepo nchionesana nemi. Umwe ari kuti we don't blame him because ZANU has all the dirty tricks like the Chabangu etc. So I suggest he continues to rest, because what is he coming back to do differently? Ngagare ikoko zvepolitics neZANU-PF haazvikwanisi. Ndo mashoko ari kubva kune mumwe hanzi zvepolitics. Inini zvangu I believe in him zvekudaro honestly. Vanhu vanongoti taurayo mana, taurai, ndino one munhu ndomira naye zvakaoma kudaro. Chero makataura kuti ndezvekwenyu. In fact kana uchinge waboyikana nokuti ndikumira naye, aiwa ina handidye kudheni kwako, unongoziva kuti ndini singatombodye kudheni kwako, ina nditerere vanhu vanotaura kuti havasi kuda ningirikini. But for now tikufokasa neproblem zvekutoti iye wacho akatopinda akatanga kuita problem kumhuri yeZimbabwe, tinongobuda futi takutanga kutoita the same thing like zvatiri kutongoita izvozvi kuna Mnangagwa negovernment yake. Saka it's not hapana yakanyanya serek, but techingoti ngatimbopawo vamwe mukana. Mumwe ari kuuya panapa, why would you give up an opportunity to give Zimbabweans another run around? I feel sorry for the hopeful hundreds of thousands who believe that men can unseat Renewal's ZANU-PF. Mashoko ari kubva kune mumwe ari kuti he must resign a party with the people so that they know how he will handle the party constitution issue, electoral reforms, and the aftermath of a poor fraud vision 2030 and response to ZANU-PF access with the language it understands without that he has nothing to offer. Mashoko ari kubva kune mumwe akomana vanhu zvimwe zvacho zvamune mitaura bohere. But I wish to see vamwe vanhu vanenge vachiti Chamisa hana diri vaya, vanhu vanoti Chamisa hana plan. I think for now mane nhamba dzangu rikwanisa kuti mumbotora mumbondi explainera muchitiudzawo kuti imimira munenge muchiti diri zvaanofanira kuita zvacho ndezvipi, because most of the times anenge ada kutozivawo taurai ndoda kuti munyatsonikirana. Inini because izvi zvekuti unongokomenda ungotaura ubva waenda hazvina zvazvinokwanisa kutibatsira. Ndikutokumbirisawo guys, kana pane torai nhamba dzangu timbotaura, unofona toshandisa WhatsApp call, unongondoudza kuti kule ndoda kuti taura nyaya chakati then ndokwanisa kufonera kungoningirikina kwangofona usina kundiudza sometimes ndiri busy usazofungwa pamwe nenda kuvhairira. Ndoda kuti munhu wani anomboti ndiri kuda kuti titaurane nyaya yacho kuti uyu anokanganisa pakadai kana kuti uri kuti hana plan, tochikubvunza kuti iwoyo unongo chiti plan uyo unokwanisa kuti offer ndeipi, kana kuti uyu unoona unge anokwanisa kushandisa plan yacho ndeipi. And obvious paunotaura plan yako kuti iyi ndo plan yaanofanira kushandisa, iwe unofanira kubva watudzwa kuti poitwa sei kuti plan yacho ikwanise kuimplementeka, because a lot of people ndauti aiwa plan inoshanda neZANU-PF ndeyekuti hondo nawo. Those guys vane zvombo and that is not a secret. I understand kuti mwana anogona kuti akambobuda munyika yeZimbabwe obva anowanawo kana kapfutika diki kadai so obva ati ndinoda kuenda kunorwana neZANU-PF ndichingosvika ndotonomuraya ningirikino yayo, because munhu kuti anenge asina kumbosvikira padhuze naye Mnangagwa wacho zvona. But kana ukanyatsopfuura naye kana kungobvunza vanogara muHarare vaya vomabvunza kuti saka kustatus setup yacho yakanyatsoita sei, wabvunza kana 2 or 3 questions uchaona kuti one kapfutika kako uri kuzvinyebera ikoko, because pauri tunomuwana chapo panenge pachinetsa. Even security yayo haazi mafanis, but I like the spirit ine vanhu vakadaro vanenge vane ningirikini vanongoda chete kuzongodzidziswa 1 or 2 3 things kuti vakwanise kuunderstanda munhu vanenge vachidhila naye. Now umwe ari kubuda panapa kuti you can sit down that sellout. We don't want seasonal cadres to liberate ourselves. No. As permanent soldiers in this war of freedom, we will turn our guns on him and his greedy cronies destroy them before going back to the trenches. This is serious battle, no for faint-hearted. Mashoko ari kubvawo kune vamwe kuti hazvidiwa nemoyo inozodonha. Politics of Zimbabwe is more like mjolo. His minions will
trail him as they try to remain relevant since they have no clout of their own to independently stand. The guy is wasted. He has nothing to offer and betrayed people's trust. First time around, took everyone for a ride and chokwadi the mola mana inanyazezwa mungu deni mazimbabwe ntaurezwa mungu deni kuti poitwa sei anditi kunongoramba muchingwataka munhu ari kubatsira munhu ari kumira nevanhu vachimoti aiwa zvisiri chichi ende papa kutoziva kuti mune masangana futika nemanhingirikini nevakomana vacho vanenge vachishanda intelligence vaya saka vamwe vacho munemba kungodairira dzimwe nyaya dzamuri usiri kuziva because anagudza mudungwe muzimbabwe vanhu vekutoti vakawandisa anagudza mudungwe takuvaziva. Right, I think this one is going to be the last one. He is not the face of the opposition in Zimbabwe. We are tired of his childish antics. He abandoned the Triple C and we revived it. Those waiting for him can continue waiting. Right. Hey, usasangana neni kana uchingotaura neso chicha makarevive mu Triple C iko zvinezvi paritotaura zvekuti Zimbabwe yakuenda kingdom. It's like we don't have opposition at all in Zimbabwe. Those guys vakangokwanisa kungomaster ngoti ngangoramba tiri mu parliament. Kuramba tiri mu parliament kwa vakangoita zvamufana ngoti ngatirambe tiri pa graft. Ngatisasiye graft vabereki. Ngatisasiye graft boys. Why? Because tinofanira nzara. Those zvinhu ndakaongorora ndikaona ini. Saka zvokuzoti akasiye Triple C tikaimutsa ali ku Triple C kana maka tell me muri kuita chi Triple C chekuti tingaona kuti shuwa yakamutswa pane kuti tirambe kuti titange ngomhanyira ngoti munhu iye akatadza kadeso. Show me the signal. Ndiratidzei kuti ayo pakadai isusu ndo patakazozvigonawo iye akatadza patakazvigona so ndiratidzei kuti makazvita sei makazvigona sei pane kuti tirambe tichingoudzwa nyemba tichingoudzwa nyaya dzekunyemba nevanhu. We don't tolerate that. In fact, I don't tolerate that. Triple C takazoidididi tarisai zviri kuitika omana ZANU-PF iri kuita zvainoda munhingirikini so makati makarevive Triple C pakuti kudii pakaitwa by election makangodyiwa makatorerwa maseats ese apa nenyaya yenyu dzungwe kuti takutorikula ningire makavarikolere chi dai makatotora imwe style asi kuramba kuti maikwanisa yenyu kuti kutorerana zvenyu zvekutorerana political party zvenyu maikwanisa kuzviita but maitira makazozviita aka-affecta kana kuti aka-costa vanhu vemunyika ndo saka ndiri against you guys iko zvinezvi those guys the mafeed whatever vari kuita zvavari kutonzwa kuda unozoti akusaina chakati yakutonzi kingdom of Zimbabwe vakuda kuzotongana vega vakadidi vamwe vese vakutonza muchapapinda mupalume ipapo zvinhu izvozvo zvakadaro zvisi fair komana but I don't know munokwanisa kuzondiudzawo kuti munenge makuionawo sei. Kune dzimwe nyaya dzekuti munoda kuti mutondiudza murimika kuti munenge makudzionawo sei because inini ndenda svikopa kuti I think ndendaita mudiki ndendaremerwa. For now muri Zimbabwe ndisiri kupedza nguva yenyu kana uri mu South Africa unoda kuregister company yako vavurwa FNB business account easy. Usasaswera uchikumbira vanhu mabank zvinde zvekudhara unogona kutizwa nemari yako. Bata oena kuvhurira yako FNB business account as long as une passport chete zvekuti hauna permit tikuzviziva kuti hauna. Saka ndatouya this opportunity kuti ndikuzivise chidhiri usasaswera uchivhairirwa. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Anokuvhurira FNB business account yako obva akuregistera company. Chingodiwa chete kumufonera enda umboende kwaari tora namba chete obva taura naye atori kwaari ikoko. Zvinhu zvako zvinobva zvakuitira usazoti ndakutipira dhiri.